chiro wakaromba sekuru tacho vanona kubata kubvisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinananikwa munadasonokovunza ndepapi hatimboshaikwa sekuru vanoizonongura karomba nekuda kwesiriva. Nitakanaka ni mkweli wangu. Kwa diko kumamisha. Masia kuri nani? Ndimuna kwa wimo kwa pati wakao. Andika. So muda tupere. Ndio watango wafu. Kupera kwa ndio wetu wao anaona sauti kazi hii ndio ni na jambo kana ni wale za sio hivi kwa nini ndio kitu kama hiyo kutaka ni Mungu hata hivi asio no ila so sio sio ndio kwa ndio kazi mfumo garo hapa ndio ndio wale wana sio ndio ndio mira kwa kweli right muriaje mwaje inafina polisi leo mnanyala zaidi hata era nini ne polisi ipi boza ndi chitu ngachigare chwawazi ngapera watsatira wabatsira vamwana munanga ndi ndipabonyika iya vanongora mutakura iona nyalo dzaka saka zvakanaka anori nyalo zvakanaka noda boza tatizika tokafoza tindano bisi chinjire chitu wopinda tsono mate muda mwana mwachiruka chimbo yawakupiwa inouraya munhu navo pinda nomate itambira chimbo uchiziva kuti ichimbo yekuurayisa vanhu navo mupikisa ayo akafana basa pavanhu vakanaka vanhu vangane mari futi vangane namagawati sana ndiyo takora vanhu vane mari hazvina kuti inuta mari yako ndatakora vanhu vane mari vaikosha vairema asi pauro yanatsitsi hanachi amutambidzei chaka chauya pinza chiponomwashiro utambire mupenumbe aiwa ngaibiri kumamberi pinomwashiro kana dona muda dona ngotsika adona mberi abve mazino azoigiwa asina mazino kakuri chumba abate chumberi chibisai right iwe muzukuru kana chinjira tsvimbo inyaya yenharo yawakuita mabepa onona naro andina kuita naro siri auda ana naro kudzora ndakaona naro nonaro chiyese bonde naro kumbuka imakumana tora here kakana totaura nako andiri zvobvisiwa vanhu vosunungura kusunungura ne zvino iye angabata kanzi yakuda faini bhozi yaingobata kasa muno zvakuita asi mwana zvakuda kutogwanda avana kutobvunda kana matikauraya touraya vamwe vanhu tozoti vanhu vaite pasituminetikauraya muzoematako ndadzije tokauraya baba wanyu mesimuragira iyo ndo rataura yofuga apa pamuzukuru shauri chita chese chiripoka ndikukumbirawo kuti muchinzwawo ndafamba vana vafamba kutsvaga chete kuti chii chiri kushupa mhuri yangu mungandipo
Just got 2-3 minutes here zokungoti kurukure nemhuri dzisizhinzwa kuti chii Kuda kurukura usaidire baba. pano Aiwa ndakateerera. right vana ava mukoma vangu nditedhibhone mufemili vakazvarwa kare handisati ndakavaona vachienda kuchikoro nda kutaura chokwadi ndiri last born mufemili ivo vane vana vavo handika vakakura kudarika vana vangu saka vana vakatanga kufamba vavo uya kuzotaura nevana vangu kuti isusu tikunetseka nezvinhu zvakafanana nezvizvi vana vese ende ndobva tatsvaga kumwe kwese vana ndobva vafamba vana vavo mukomana izvozvi anditika mukuru ari kubasa kumazoro vati akwanisa kutumira ndamboti siyai kuti mutaure zvakafanira izvozvo nokuti vanogona kuringana nemwana uyu ndobva atitumira 100 US paikoke chaiswa kune mwana uyu kuti mubatsirikane ini takabatwa nebasa asi ndaifanira kuita sei ndaifanira kuya kuno ehe vana vakatanga kufamba vega inini ndakasingade kuti ndifambe navo kuti tikubata zvinhu zvekungoti mukoma ndiye ari kuita nyaya dzese atiti tofanira kunyatsotaura nechokwadi ende vakomana chavaripo kunogwa kwaya musikana wangu first born yangu inini ka murume wacho aripa tapedza kudaro vana ndobva vatanga kufamba vakafamba tisina kutaura namukoma kuti vana vada kufamba ndobva vauya kuno kwaharare nemwana wangu ari kurwara mukoma vasvika kuti zvikanzi handei kwani kwambuya chihoro uye akati ndakakusvika mwana wangu ari kurwara ndakakusvika andidi ndokungonzwa kuti zvikungobuda zvikati ndobva aramba ndobva achinja ndirodi yekwachikapu chikapu chaichai chechishona pizza chikapu saka zvadaro vana ava vakafamba vese vakaya vari 7 kuno ndobva ndasara ndiri ndiri kumba kuchinhoya ndane nguva kubva musi wa 4 February kubva kudande izvo ndinonzi haachadakana kusenza ndichifambira mwana wangu ndikuti wakubasa ndikufambira mwana wangu vakomana izvo ndiwatora makadhi ona izvo nemwana wangu vana vakafamba vese pamuchete waimboenda kwese vaibatani zvaitaurwa mukoma wangu uyo arapo Patrick ehe Patrick unozviziva here kuti vana vavo chaivacho kurumba apo vaifamba vachiribata saka kutanga kuudzwa here nasi kufana wabata nyaya idzovo aiwa ndati kutanga kuudzwa pano kana waitombozvinzwa uri kumba zvakamuzukuramu uri kumamisha wakagara waimbozvinzwa here kuti ukunongedzwa navo vaiti uri kuti nai mhuri yavo sinai maoko mashiro kutanga here baba wako mabata akawanda maprofita kwese tanorwara ane 3 years emwana kutanga kurwara ndingozvibata kukunza kanyaya kuti apatikana ngatikaurai kanhu kanabatsirisa mwana wayapupura taurai mukoma hama yake anoida dai akasingaidi hama yake bozi dai akasingaidi hama yake vane mwana anditika first born mukuru kune vana vangu mukurusa kune vana vangu tapiwa indatova nevarwara kwashakuvarikei saindamutati uyu mwana wangu aigara kurikwasha kuno andikufamba naimutau anditika vachibatsirana achibhadharadzi mari kuti migiri rangu apore bati mukomana wacho mukuru chaishaika tapiwaka akataura iye pachezvake ega akatiza kumba mukoma wangu vakashayikirwa nemudzimai wavo ndofunga kana sikakanganisi zenga 3 years ago here uyu tapiwa wacho first born anogara pamba akarwa pasi aenda kare nanhasi pakavigwa mai vakabva 3 years asati aita sei adzokera kumba but ndiye ati kushanda naye izvozvo kuti chii chikuitika nehanzvadzi dzake dzimwe dzacho vasikana varume ndisiriyo hazvina basa kana musina chamukabata but mukoma vana vakuvengei venyu vamukazvara dai vangu vari vangu bheta aiwa vana vakazouya nditikapega ndovatazati handei tese pamuchete
ndakaanza wani tokavarekano akacheta awekuitika ndekuti ivo vana vavo vacho vanari apa paisusu tiri vana ava ivo vana vapanari saka kuti titotega ivo vasipo vanokwanisa vabvunze vanacho vafonere bande rekufone zvezvekuti tokavarekano dande zvezvuka sakasumuka emfone ngatokaurayazi inogara mutano wangu auraya unomo wakabata nesumbu yangu manya sumbu yeru aire apa nazvo vanhu zvinobata ndinetsona makanotora zvinhu zvinobviswa ndire dzokayo tiri kuda vakapiwa nzvimbo vakabatwa netsvimbo dzasekuru vakabatwa netsvimbo dzasekuru vapiwa ndine muzukuru wangu anobva kuchinhoi akambopinda mudare nezuro ane mukadzi wake ari kufambwa nezvikwambo zvarombwa nemurume wake iyonogaudu nawe vetikapanaapa kwaziwaika aumbarumu aya musasike nyipo papa munofa mukudara nyaya dzenyika ino apana nano nenhara aitaura muripo hapana uraya hazi apa panouraya panodiwa vanhu vane nharo kana usina nharo mira ikoko tauri nyaya yako uri koko uchishedzera zvaukaita zvese iwe unodani ata wakamira muda kutendeka ndi wakayana ndi bani ngawaya pato uwana uya urikupura ndikubvisira mahara asimbhadharisa yeni muya muzanzara kwakapera mushonga yake nezvikuiti azakuzivaega nana senda rukuda kana tutamoka imwe kutsvaga maharaokateekuensakotora zvipamwe kana achembedzana vanhu atazaona kafesi egara kupasi muredu akadamire andisabhuka ndotambusa zvituka nobata kana vana vombaondirembwa anopisa udozorwani vake imbara ndokudhambisa kusvika vati ya right unonzi aneu Ernesto Velho. Ernesto Velho. Kama Mozambique. Ngochokera Mozambique. China disikupa pale pale watu wese. Shona manje shuka gani yankula. Yankulani? Shona. Taura shona unogona yacho iyoyo. Uchisanganisa tinonzwa. Ina China 1930 Noventa gani? 74. 74. Ndinalemba karata. Wakanyora tsamba una 74. Kulembera ku Malawi. Achinyorera tsamba ku Malawi. Ndofuna mankhwala. Ndafuna mankhwala alotali. Akanyora tsamba achinyorera ku Malawi tsamba yo yanga iri kutsvaga mushonga wekuhwina roto. Ng'anga yake inadzandipa mankhwala ya ntchito ya mwayi. Saka ng'anga yacho ikamupa mushonga iwoyo nemushonga yebasa andi yakafa. Yakafa shuwa. Mshingo wacho kushanda kwacho ndaisa cooking oil ndichizora panapa. Hadzi mushonga wanga akapiwa neng'anga iyi akazoresa cooking oil wopota chizora panhova pakwa. Wakazopera 93. Hanzi mugore ra93 pakazopera mushonga uyu wakahwina kangani mabereki vere unalowa ntchito ka waloti alibondipasa iwoyo wanga uri mushonga webasa haana kukuba wani roti webasa ndo akandipa owe rotari anondipa hauna kupiwa rotari vanhu vakakaona angani ndasapedza mboni vakapa 2 aviri vana vakaraani angari 7 angari 7 vara 2 it is an necklace okay zvadaro apa oda kuuraya apa nechinhu chako ndiana
Mkazi. Baba yangu sekulu. Taona mkazuka sana. Sina uzoni mangwara ke na natani. Anasandu. Kuna problem yakaitika pamshoka yake huyu. Huyo mkazi umshaka wako akafa kuna uroi. Why? Uwe aida hapa mkazi uroi zinaka mbaramba tambira kutoka. Uwe mkazi mbaizwa chini. Chane tile zifama mdumbu shukura. Ana shindo to bipara. Unyepele. Chakula dai. Dai. Umavula mapombi. Okay. Kona. Right. Zadaro. Nyaya yake huyu inongatiza fani. Huyo ndio mkazi wako na naye. Ndio wala kuuraya, ala sareda. Bali sana kubana. Wakati zitstereka. Wala taka pamoja na rukuzo. Hiyo ndio anoka. Baba. Na mai. Kwa sasa wewe jitoko na basa chipea. Naifamba hizi ndipo zikona ubao na usinza ndipo sasa. Baba. Wakamba wadore baba musu kimota sana baba musu tere mbumira na wakati sana. Kama baba ni mwana wenyewe akakuseka ni mabenga hapo. Iwe funza baba. Baba ni mwana wenyewe. Mwenyewe mwana wangu. Kwa sasa urandi bonere. Bavunze utse murandi netseke ntazakuchengeta. Pamene sina uzoni mangwara natengana anasandu. Sina kuzungumza kana pamoja. Saka hapa basanduka mankwara akura taite sena wana. Afuna kujosedwa maji kutana kule. Afuna kuchosera mankwara wana gure chito. Okay. Ayoro. Enani mzukuru muno murutsi sama. Ena facha izimvura yacho. After 30 minutes afuna ngapuza results. And feel fit. Chakana ngara choni nesa and I feel fit. That is no. Ndasimba watu daira ndasimba. Mtoto nyozo kwa ngapi? Sunga ni mroro sokero. Amai. Ali mwa kwa kusunungura, masunungura nda kuiteka. Baba katanga yana zvinhu zvawo. Tazvipona tazviparaza. Ende kusunungura. Anizvo. So maenda kumabasa, iwe uda utenge sutu dzangu dzokundipa panapa. Kana wangoenda kupa 30 days ufana kuti ekuzofona kubvunza masize. First mari kutanga mundikire masutu. Iwe uda kutengera overalls. Kuna chito. Ndio yanga ya kugira Magirizi, una makanika? Nimaitira pamoja. Oh my serious. Okay. Sawa. Huyu ngachaenda kunogerwa. Nyaya yake chazipeswa na mdara mkuru. Ona tatizo. Ndana inogerwa. Omala. Yata ndo ndani. Ramira, ani kuramira. Ndio naro, naro. Yo nani wewe nani bwana? Kwa ndo mkazo wako, unapata wewe. Mkazo wako. Dilipo. Ni wana wangu. No. Dimichende mkara. Hiyo mkazo wako bado kuje. Ana bado yeye ndo kabati. Isumu kwa taro kamili. Confessa. Kama kwa taro daima. Right. Yo je utaona nare kwa ndike. Kucheke. Kama shega ndo. Good. Ino dambisa. Ayo usanifuatie. Azora totiza. Ndokurona kumanzere ngazo. Ndokurona kumanzere so. Ya shida ya kumina. Hapo kwa wewe sasa baba. Sasa ndio ndio kati ya jamii hapa. Ingia ndio pa acha hapo. Sawa antikira kwa. Right. Auna nani? Haina. Uda usununguru. Anaja roho. Mure uya bro. Ameja Dilipo. Yeah. Unya yako waenda kusira mkazi mzungu anajizunga nini lamba. Tambela zvinhu zvamza bado uda. Sekura zviite. Aseso. Vamwe arapasi. Baba ndio. Ndio aramba parani nanga enda kana sana. Yo sabaira chiro basi kandi bude ututuni kuno. Baba wenye ndio. Baba ni mafana kwa besta ni. Mashadi besa ni. Wana otoro makanje.
Aripo asara. Aripo. Ashaya mareba. Ashaya mareba. So babanya akaruvuma nyawo. Munhu akavhuma atengo mudemwa na mndu arowe. Handiko. Iri shoko repana paropenda muno kwasekuru. Kutoti maenda kumba. Saka makabatira kungangana atashi. Saka mara anenga kudaro yakunondudza. Yakunondudza. Ane qualifiers zao ane mvumo permission. Yekukudza kuti uenda kubata romoyo idini. Ndiye parona rikusereka nzekuti azvo nderangu ini. Ndiro nokodzera ndokubata. Kana kuuraya kana kucheka nyora. Kuirana kwedu. Kuvuma kwako ndo ndikusunungura ndizvo. So urasunungura mure. Urasunungura mure. Wewe padhuze vana mubatana amanyi padhuze. Tendera utase mhuri dzako. Imira pa kutendera mhuri dzako. Right, ita wana muda kusunungurai. Andichada zvokuroyai. Pandakaroya pakwana. Mune mvunzo iro. Muroya udari para pakwana utarisa. Right. Ungaje na gerewa. Deixa na loqueira, no sununga. Mas não cara. Para total na gente sério. Vamos cá pegar muito do jeito. Right. Para mo falar no subir uma bateu. Agora nesse botão. Mungu yarato. Pana nsu mudango ero. Alright, ko wakambo batsirwa kare. Vakabatsirika varuda kutenda kubatsirika kwavakaita. Arangotaurawo nezvakasangana nazvo. Ndiani? Uya uipambiro yako. Mira wepa. Mmetanga nyaya moyo. Mafona ero. Anditurai. Aza msaurai kwanda tumira mari mtimu. Alright. Tutanya kuseru kama ndikagerewo. Inogerewo. Ala mwe wangu wakaenda pasai hapo. Ano seru. Ala tu fidika hizo. Sasa bila kiasi hizo. Ayo katwenda ne chani. Munobva upi mama? Warsa. Oh, ndakuziva. Ndimokuyana niwawasikana wakadzi kubva ku South Africa usatanizai. Nana Betty. Ora ko makadizwe. Makadizwe. Ko murume wako ndazara. Vasara mari yebhazi ndoyaramba kukwana. Mari yebhazi ndaramba kukwana. Tiudze katizvi. Patakabva panapa tichisvika kumba matibatsira bhazi. Musikana wangu akabva andavesa moto ndakubika. Zvikanzi wanga waenda kupi? Kurya zvinhu zvangu nenzara zviri mupamakomo. Zvichaitika ndezvekuti kamutumba akandoti kachitanga kadya. Kana kadya kakaguta ndenda nesimba. Ndibva ndatoti matogona maita se matondiudza. Haasi kudya. Ndibva ndati iwe nemukomana yangaenda kugarden zvika nekamutumbi kaenda kugarden apa ndokati isusu tisichatanga tadya iwe wozodya mumashure. Ine ndozvaiitika kumba ndabika size 4 rebhodhi. Kuti vana mhepo dziya dzotanga dzadya first. Dzoguta dzotokuoneka kuti taguta waita basa takuenda. Mwana ozopepuka kuti kwinini changu chikafu chiri kupi? Ndotopakura ndoita se ndomupa ozochidya chake. Sanabika by 2. Ndaitobika size 4 bhodho riya rekuti ati akangoti mhepo dzangu pane nguva dzaigara dzine nzara. Sikangwadiki kuti ndane nzara. Wofidha mhepo yotanga yadya yoguta. Mwana ozodya chi mashure. Vandatoti matogona mandiudzi. Uya achatodya naenda kugarden vandabika ndapedza ndikati iwe newamusikuita se amusikudya. Kusvikira zvataudzwa nasekuru mogeza topungaidza taita izvozvo mashure mozodya. Topungaidza mumba mubedroom ndofunga pandakavadedza ndichiti vana vari kutaura nezvenyu mubedroom mavairara imomo ndofungidzira kuti pane zvavakasiyemo. Bozi mwana akangopinda aitorwara chete mubedroom. Ndobva ndaita saizvozvo ndobva ndapungaidza ndobva ndatopa mwana wavana ndobva vazodya.
ndiye perere gume havana chavakazomboita kusvika nhasi uno hapana chamboti chatoitika. Vanhu vakutouya vachitobva mitunhu iri kure bhozi zvinhu zvaitikira pachikoro. Saka vamwe pavakangonzwa kuti vana vai vadzoka hapasina kana hwana ari kupenga, hapasina kana hwana ari kutaura zvesakanika, hapana. Vaakutouya vachitondibvunza kuti nhaimi koi makafambawo sei? Votodza kuti ndakaenda kwakati. Kuti kuinge zvinombonzi hanzi ndewefeka anenge atenga vanhu vanenge vachizotaura paye pamaTV. Ndikati kana inyaya kuti unenge usati wasvika paground, endai munozvisvikira paground. Ndinozona kuti avo vanhu vari kuuya vane nyaya dzavo, asi nenyaya sizeni yekwedu kunde kwefodya vanhu vanenge vasina mari, asi panext apa kuchagona kuuya vakawanda kuno. Aiwa sekuru makaita basa, vana ndivava. Heni tapiwa tsvimbo dziya takagara shuwa takaneta nekugara kuya. Vamwe vaitirwa zvavo taise paukama. Zvapedza kudaro tangoenda pamwe chete. Ndofuka mhuri tanga tiri 5. Ndibva taenda ende tsvimbo haina kuiswa pamakumbo pangu kana pamakumbo pemukoma wangu yakungogadzirwa apa. Chaizvo feya. Patakapinda mubachijamba tsvimbo handitika tese inini ndodaira kuti takangopiwa zvinhu zvakangofanana. I don't know. Alright. Ndafuka kuti pamwe ndini ndikunzii. Zvakazoitika manje. Takagara apa pasera apa. Tangogara chete ka. Wadiki. Ndafunga less than 30 minutes ka. Ameno zvanga zvakutanga kuitika. Mano zvakunonzi kutaura chokwadi. Haisi mhosva yangu. Ende ndine vanhu vandikutoziva kuti uyu neuyu anga aripo. Munhu akangotanga kungoita zvake zvaaita. Ko inini dai zvakandiitira inini dai ndakaitirwa izvozvo. Ende kodai ndakunzwa dzungu. Ndakuita sei? Mukoma garai pasi. Garai makatandavara musasimudze makumbo. Ndofanira kungotaura chokwadi chete kuti paukama zvapo. Arumeka munenge musaona kuti munatambudzika zvinoita sei. Shuwa zvinoitwa nemwana wako awakazvarwa naye. Ndakuziva kuti handina kuona ndawana ushinda kuchikoro but last born. Izvo zvindatova nemakore kutosvika kutaura zvokuti 60 years. Ivo handitoziva because ndatambudzika vachita grade 1 kuti vakapedzisa ndikupi. Amai amochete baba amochete. Munosaka? Hamuna kuvabvunza kuti makaita vanhu vanganzwa. Handina, vakangotaura vega kuti Nengi wakanomuviga here? Sekuru wangu ari papo. Nengi kungotanga kutaura. Iwewe kune tractor iri kuuya uko, lori iri kuuya, nditika iri kuuya kumusha, kuchinhoiko, kwaunoshanda kuya kubasa kwako chechidomeni, ndiri mudomeni paprofession. Asi uko kwauya hanzi mairrigation pipe chichiwata dakaburutswa. Saka kana uri kuno kuzoburutswa nani, muri kuti chiko. Ndingakwanisa kuzvitaura zvakawandisa. Saka nini zvangu belief yandangoitawo zvangu ka. Ndaona kuti zvinenga inini zvinotaura zvipiwo usiku vatarara navo ka vari vadzidzi vachakupura akada kurara usiku chete munhu ari ngorutomboka chete gara apa ine gara apa indarara pamusuwo pedingiti apa bvunzai vanhu vaikomana ndarara navo ndindarara takavhara dhoo kuti hapana anobuda nguva chete bhuti dzokeraiko saka inini zvangu ndinopa kuita sei kutendawo kuti hatina kunyatsonzwanana. Handitika nezvanga zvichiitika nditi vamwe vanga vachibvuma. Mwana wacho first born handiti akatama kumusha handadzidzi acho dzemukomana wacho wafirst born kuya kumba vasikana vamvana kuti tanetsa baba fambai nemunhu uyu. Handina mashoko inini ndangofarira chete basa ramani kuda kuti kana nyange takuzofamba kuenda kumberika amene kuti wadai happy birthday kwa munhu sekuru mandigonera basi.